Anchadora machinetsana nemwe mudharamuzo imi ndakakuudzai kudhara nezvemari yangu yerendi kuti ndikuida. Zvimba haisi nyaya, iyi imba yangu tsano. baba handisi kuramba. Anchadora machinetsana newe ndotora zvinhu zvako ndozvisa panze. Faki mudhara mukandidzinga memabhaiza ndindorema kamuhudhu muno. Aruni apa mudhara uyo? Ngauye nemari yedu uyo. But mudhara hamusi kuona kuti makunyanyawo here mimi musadaro. Maiwe, chichuitika. Mani rakanaka washanyirwa nengirozi. Ndatumwa nemeseji yekunzi usavadzinge pamba pako paye pavari kuroja. Alright, handisi kuramba ndongobvuma chete kana mati mopedzisa mari yacho imimi. Kushata hapana kana chekuita pa. Kwerizidzedze ruiteiko padhoo? Tida kuonawo. Kuona chikwewe? Mwana, saka tatadzingwa kudai so tonogara kupi? Amen. Unohereka mari tompa half down. Aiwa, miraoni. Ko bhuku nderei? Manje bhuku iri secret weapon. Evictee will be granted a stay of eviction if the same household has a senior student age 65 or above. Idzi dzanyatsonyura idzi hapana kwatiri kuenda. Uri serious nena nemba yangu mwana wangu azondigonera manje. Hausi kundiitisa here. Hanimbokudaro iyi. Zvani? If I like God is a fool. Saka handi. Aiwa, zvimwe rambawo. Ini ndikungoona ngekulizi rungoitiswa iya. Pane chakanaka ipapa. Kwewo rungoshanja munomu kwakanaka here chii? Mudhara. Hamuchakwanisa kutidzinga manje tazoverenga malaw manje mutemo yekutaima 1. Hasuziva kuti nena kutotyora pa10 park ipapo, pa10 park ipapo, pa10 park ipapo. Teddy mazonyanya kuomera imi muda kurukwa. Mudhara kana ndimi honai otindi yangu zvayatoita yakuda kutochinjwa mudhara handibatsireiwa mana. Kupisa uku, pari kudiwa something chinotonhorerawo. Sezvo tisina nguva, hande kumashops timbonotenga. Kukupisa hachimbotenga ice cream timbofara. Ice cream inonaka, ndoshaya ndochuza ipi. Pakati pevanilla, strawberry nechocolate hameno kuti ndotora ipi nayo. Mama, nditengerewo kadzese. Rega tingosiya edu kulezi vachionawo vanhu vanogorofa ava mutv ume ndozvaunonyatsofarira-farira kaizvikupa kudhara. I've got a downhill lie. I like to swing wide, just like Patton did when he swung past Kesselring's boys in the Ardennes forest. Let's watch. Vakati vayavo mabhunu apa vanga vaine matenka zvakawanda-wanda nezvimbambaira isu tanga tingori nemusefu. Magetsi acho nabva aenda hai zvinobohwa. Mirai ndimbokuudzai tichitori kumusha aka takambonoswima mune swimming pool yange yakatozara ice cream zvese. Mudhara matanga futi kunyepa. Manje chaitonakidza kumwa makapu nekuti yange tongori ice cream yega yega ishamwari. Mavhidhiyo akawanda mongoenda paInstagram apo, asi mari yangu ndikuida.